Munguva pfupi yadarika iyo, Kapfupi uyo anoyemurika nebasa rake remadhirama akabuda munhau mushure mekunyora tsamba hurusa kuna Sir Wicknell Chivhayo. Mumashoko ake, Kapfupi akatenda Sir Wicknell nerupo rwemotokari uye akakumbira imwe motokari mushure mekunge yepakutanga yaparara zvekusagadzirisika mutsaona yemumugwagwa. Akatsanangura nenzira yendangariro kuti motokari yakakosha sei nokuda kwegarikano yemhuri yake nebasa rake, achitetera nokuda kworumwe rubatsiro. Sir Wicknell vakapindura zvakanaka kuchikumbiro chacho, vakavimbisa Kapfupi imwe motokari uye vakazvipira kubhadhara mari yeinshuwarenzi, vachiratidza tsitsi nekuramba vachimutsigira. Zvakadaro zvinhu zvazochinja mushure mekunge paburitswa chati reWhatsApp ramadzibaba Chipaga, iro rapostwa naWicknell pachake paInstagram pake, rinoratidza kuti Kapfupi asvika kunotora motokari akadhakwa. Chipaga atsinhira nyaya yekunwa doro kwaKapfupi, achiyambira kuti zvakanga zvisina kunaka kuti atambidze motokari iyi achiri munyatwa, zvikuru sezvo motokari yake yekugumisira inonzi yakaparadzwa nekudhakwa kwakafanana. Chiitiko ichi chakonzera kushushikana kukuru kubva kune vatsigiri vake nevanoshandisa dandemutande, avo vazhinji vari kuti Kapfupi atsvage rubatsiro nekukasira rwekuti aregedze kudhakwa nedoro. Nyaya iyi yaburitsa nyaya dzakadzama dzine chekuita neutano hwepfungwa, depression, mhepo dzekumhuri uye addiction. Mhepo dzekwana Kapfupi dzinenge dzasimuka ipapo, shavi rehurombe zvakaoma.